Chingwa chakazorwa Mujeri kare. Pamberi ID Vision 2030 tinavo mudhara. Kuda ma projects chete tapedza. Tatenda zvedu. Bara zvangu la unosiya zvinodhaka vakomana we uchi tasunungurwa. Ndane 4 years ndiri mukati ndakuendawo panze. Tikuti mudhara anoita kusvika 2050. Amane shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa emuzindo namabasa musakubanane watokotatira tadzidza mabasa emuzindo namabasa musakubanane watokotatira. Task this morning is very simple. I'm here to introduce our guest of honor, who in our midst is none other than our Minister of Justice, Legal and Parliamentary Affairs, Honorable Siyambi Siyambi. Honorable Siyambi Siyambi is the man who is steering the issues of justice in Zimbabwe, ensuring access to justice for all as we are witnessing today. Let's take this for our The Honorable Minister has invited you, the media, for this press conference on this 2026 General Amnesty that was gazetted on the 20th February 2026. Over to you, Honorable. Thank you. Thank you very much, our Permanent Secretary. Allow me to acknowledge our Deputy Commissioner Generals here present, our PS, Deputy Minister, Pamazungunye, members of the media. Allow me to proceed to my statement. It is my distinct honor and duty to inform the nation that His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, Comrade Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa, has exercised his executive prerogative of mercy in terms of Section 112, subsection 1A and D of the Constitution of Zimbabwe. Pursuant to General Notice 99 of 2026, cited as Clemency Order Number 1 of 2026, gazetted on 20 February 2026, the President has granted a general amnesty to specific categories of convicted inmates. This executive action reflects a profound commitment to restorative justice, national compassion, and the strategic decongestion of correctional facilities to ensure they remain centers of rehabilitation rather than mere places of punishment. The 2026 amnesty is targeted and merit-based, focusing on vulnerable groups and those who have demonstrated significant progress in their rehabilitation. To benefit, most inmates have served at least 1/3 of their sentence by the date of gazetting. The specific categories for full remission of the remaining period of imprisonment include all convicted female inmates, excluding those convicted of specified offenses, all inmates under the age of 18 years at the time of the order. Age is determined by birth certificates or medical age estimation. All inmates serving an effective period of 48 months or less,
provided they are not convicted of specified offences. All inmates aged 60 years and above who have served at least 1/3 of their sentence. Inmates certified as terminally ill by a correctional or government medical officer, and this includes the visually impaired and those with physical challenges that cannot be appropriately managed within a correctional setting. All inmates who are currently serving terms at the open prison. Inmates who have served a minimum of 20 years, this includes those whose death sentences were commuted to life imprisonment. And to safeguard the public and uphold the rule of law, certain inmates are strictly excluded from this amnesty. The following specified offences do not qualify for clemency, such as murder, treason, carjacking, robbery and armed robbery, rape or any sexual offences, contravention of the Electricity Act, Copper Act, Railways Act and Postal and Telecommunications Act, trafficking in persons, public violence and contravention of the Maintenance of Peace and Order Act. Any conspiracy, incitement or attempt to commit the offences I have mentioned. The Zimbabwe Prisons and Correctional Service has conducted a nationwide audit through an electronic inmate data capturing program to identify eligible beneficiaries. The total number of inmates benefiting from this order is 4,305, which includes 223 females, 4,082 males. However, for the males, 3,755 will be immediately released and 327 will be released in a staggered manner. And please be advised that inmates serving over 48 months for non-specified offense receive a 1/4 remission of their remaining sentence. Furthermore, the nation should note that the release of the 3,978 beneficiaries begins today. The nation is urged to note that amnesty is not a dismissal of the gravity of the crimes committed, but an acknowledgement of the capacity for human reform. I call upon all Zimbabweans, families, community leaders, and the private sector to receive these individuals with grace. Successful reintegration is the most effective tool against recidivism. To the beneficiaries, His Excellency has extended a hand of mercy. Use this opportunity to contribute positively to the development of our great nation as we work towards Vision 20. And I hope when they are released, they will be singing Idi Uchi. I thank you. Wakomana tererai sofa takuda kupira nguwa kuna comrade minister wedu vaziyambe vachitaurawo nesu saka toteerera nzeve. Waruko muri kundinzwawo here? Vasati wasimuka tomboita zvekutyoro kwa ndizvo here? Tese kamwe chete kamwe. Ngativhure nzeve titeerere ndozviziva kuti vamwe vangu waruko hamusikombera makabatikana zvinowanika. Teerera nzeve wakomana. Hatinoti pamusoro uko. Toda kutanga taremekedza vakuru vedu vepano paHarare Central, vandanga vatinavo nevakuru vedu vanotitungamirira pano. Tauya kwamuri
muzuva ranhasi ndichiti makadii mese. Muzuva ranhasi mufaro wangu zvakanyanya kuti isu kuministry tichisenza nevakuru venyu takaenda kuna president tikati, president, ndimi makatiudza kuti tishandure zita tiiti prisons and correctional facility. Kumafacility kwedu kune vamwe vana vatakuona kuti avava vakachienda kumba vanonokwana zvakanaka mumaruwa avanobva, vachienda vachinorarama upenyu hunoratidza kuti kwavabva uku vakadzidziswa zvinoita kuti vange vachishandura raramiro yavaiita pane zvavakaita vasati vapinda kwavanga vari. Saka president vakabva vati aiwa, ngatiite izvozvo. Vane shungu dzakanyanya kuti avo vanenge vauya kuno vakange vashanduka raramo yavo kuburikidza nekuudzwa kwavanenge vachiita nevakuru venyu, vanobva vasenzesa masimba avo avakapiwa neconstitution kuti vange vachikuburitsai nguva yenyu isati yakwana yamakapiwa nematare edzimhosva. Saka ndo zvatavinga kuti president vaona zvakafanira kuti avo vakaonekwa kunzi avaiwa maitiro avanga akuita anoratidza kuzvidya mwoyo nezvakaitika, asi neshanduko iri kubudikira kuti aiwa vati tikaenda kuhama dzedu taakunoshanda sevana vezimbabwe tichienda mberi kuti vision 2030 inge ichibudirira. Saka ndinoda kuti kune vamwe vasina kunge vakwana apa, aiwa president vanoita izvi nguva nenguva, ngativei vanhu vanoteerera vakuru vedu, twenge tichiteerera izvo zvatiri kudzidziswa. President vanokuburitsai, vane mwoyo wakanaka zvakanyanyisa. Kune vari uko manzwa here uko kutioroko? Hanzi zvoni tiri kutenda maererano nebasa rabatwa nemukuru, asi tiri kuti kune vamwe vasarawa musarase tariro wakomana. Chimwe nechimwe chine nguva yacho kuburikidza neshandiko yako. Marabha anogona kuturikira. Saka ndiri kuti kuno kwamuri kwakunzvimbo yekushandurwa tsika dzedu nemagariro edu, kuti patinodzokera kumusha tinge tichinogara nevamwe zvine nduramo. Saka kana tikagara zvakanaka kunoku tichiteerera zvatinoudzwa, president vanotaura kuti ini ndakambenge ndiriko asi ndasungirwa zvematongerwo enyika, ndinonzwisisa. Saka havadi kuti kuno kunge kune vanhu vakawanda, vanoda kuti tigare kumusha uko nehama neshamwari tichigarisana zvakanaka. Ndanzwa vanga vachiimba vachipupura, ndo zvatinenge tichikurudzira izvozvo, kuti kana munhu akanga aona paanenge akaresha akataura kuti aiwa wedenga ndakaresha, baba munangagwa vanobva vanzwa voti aiwa mwanangu chidzokera unosangana nemhuri yako. Ndo zvataita, tinoda kukorokotedza ava vari kubuda muzuva ranhasi. Ndichikupai shoko rekuti kana mabuda chiregai kudzoka kuno. Mazvinzwa? Hatisi kuda kana wani. Hapana watinoda kuti adzoka. Tinoda kuti pamune makubuda papa mese mune muchimba kuti idi huchi. Huchi mjara huyu. Huchi.
Hatizvoni izvi ndakusanganisira nesu tikusara nesuwo futi hatifanira kutosa tariro yekuti munangagwa huchi wakomana ngatirambe tichingoti huchi tichahudyiswa mangwana. ndikuona nhasi mabuda muri sei? Lazide mufara wawedzera ndiwedzera mnanga kwazvabata basa rabata rihombe chatsikafuke tobuda but nekuda kwenguva yedu mapikira tapika tasvika panguva yekutobuda saka totiva mnanga gwanga wakomborero basa rabata rihombe ende kuvhota pamberi naED pamberi neZANU-PF totenda mnanga gwanga basa rabata. Mashoko enyu kumhuri ndekuti kudi muri yeZimbabwe ndoda ngokutenda nekubatsira kwamaita kuti vamnangagwa muchovhotera pamberi nokavhotera ndotitendere mberi nekusumidzira nyika yedu yeZimbabwe. Nyika yedu yakanga yakasarira asi izvo totendera mberi tabablas takavakirwa zvese nyika mnangagwa wakuita zvinhu saka toti ngaendere mberi nezvavari kuita totenda Vision 2030. tinotenda mgo chingwa chakazorwa majarini kare pamberi naED Vision 2030 tinavo mudhara kuda maprojects chete tapedza tatenda zvedu mara zvangu la unosiya zvinodhaka vakomana we ED uchi ndandane 4 years ndiri mukati ndakuendawo panze tiri kuti mudhara anoita svika 2050 tiripo makadiwo tiripo murunzwa sei nebudisa kwamaita? Ndiri kunzwa kufara zisingaiti ndaunosangana nemhuri yangu nehama dzangu ende uyezve chandokurudzira ndechekuti ndatitambire kure nemhosva semhosva yanga ndakatarisa nayo ndandine mhosva yeunlawful entry and theft ndakasungwa muna August last year ndandifanira kufinisha sentensi yangu next year muna January but nenyasha dzaMwari tasunungurwa ende dai Mwari aitiro kana vatungamiri vedu zvakanaka nesuwo tarifoma zvakare. Mashoko enyu kumukuru wenyika aita danho rakanaka kudai ndekuti mashoko edu kumukuru wenyika tinomutenda nekutitira kwaaita tinoti ndavaramba vane mwoyo wakadaro mwoyo wekuregerera uyezve nesuwo isusuwo tanga tiri mukati kudai tanzwa tarifoma taakuziva zvakanaka nezvakaipa uye tadzidza mabasa emaoko tiri mukati matatiri sifanika seni ndakugona carpentry ndakugona welding ndandichipika ndiri kuKentucky prison farm ende ndotenda Mwari naizvozvo nevakuru venyika. tinotenda mukoma kufara nekuti mudhara tirangarira yeti vapi ombata mega muzara nhasi tiri kufara nezvataitiwana mudhara tototi uchi nemukaka pana mudhara apo Vision 2030 ngairamba aripo achienda kumberi mudhara neizvo tatenda. taparapata mhosva EGDV gender domestic violence ndakasungwa musi wa 3 June 2024 ndakabatwa nemhosva ndakatongwa chirango che 48 months. Mushure maizvozvo ndakazobvisirwa nekoti nejeri ndakasara ndine 25 months 10 days. So far ndamhanya 21 months 2 days. Ndinotenda chaizvo ED nezvowatiitira asi ndinoyambirawo hama dzangu dziri kunze kuti ngadzikoshese wanano. Munhu anonzi mudzimai anofanira kubatwa zvakanaka, ngaabatwe nemaoko maviri. Mukadzi haafaniri kukakawadzwa uyezve haazokutora sekuti chinhu chinofanira kushungurudzwa. So kune mutemo unochengetedza madzimai aya unouya uri ndiwo mutemo wakanditonga. Ukanditonga zvakaomarara pakuona kwangu inini, asi ndakuzozvifunga ndiri mukati meusungwa ndakaona kuti zvanga zvisina kuoma nekuda kuti zvandaita ndo zvanga zvakaoma. Saka so ndinongoyambirawo hama dzangu dziri panze kuti batai madzimai zvakanaka, bvisai kamwe yake shanje mubrain, because kamwe yake shanje ndo kanokonzeresa kuti tigare tikakawadzana nemadzimai mukugara. Ngatingobvisai mweya weshanje. Mudzimai ongomutoro semumwe wako, ongosheyawo naye pane zvinofanira kunge zvichisheyiwa muri vaviri. So ndo zvinhu zvandinongonyanya kukurudzirawo kuhama dzangu kuti
ndichizotendawo kuti idi aita zvakanaka watiburitsa nezuva ranga tisina kufungidzira kuti ndachifanira kubuda musi wa 15 August 2026 uno, but nhasi ndabuda ndakuenda kumba. Ndakatombosvika paextendi yekumuramba mukadzi ndiri Mujeri mupfungwa, ndakazosvika pakutaka kumuda saizvozvi ndisina kubatirwa mbudzi ndakutomuda. Saka ndiri kuti Mwari ngawakudzwe muna izvozvo, ndatenda hangu. Mati mai unomubatira mbudzi here kumuripa? Ya, ndakasvika ndofanira kumubatira mbudzi kutomuripa because zvinhu zvandakamurovera iye aisatove wrong. Chikaita kuti ndirove mukadzi yaive nyaya yekuti aitonditsura kuti musadhakwe. Saka nenyaya yekuti ndiri baba pamba handifanire kuudzwa izvo ndo zvandakarovera mukadzi chete, saka ndofanira kutomubatira mbudzi. Ndikutongonamatira dei ndasvika nepfungwa dzekuti aiwa wasauma ngatidzokerani. Ndokona kungosvika aitaura kuti hane hunhu hwenyu uye ini handichadi yangu hachatoda. Saka zvino zvindosvika unomubatira mbudzi pandikokurudzirawo hama dzangu vechirume kuti ngatigarei nemadzimai zvakanaka. Ndo mazuva angu iwayo. Mukadzokera muchiri kunodhakwa? Mati mukadzokera kumba mukunodhakwa? Zvinozvi ndingangoti nejeri ndakaita zvidzidzo zvediscovery. Bhaibheri rakandirayira zvakanyanya zvokuti ndamunhu akunamata handichaita zvokunwa doro. Ndakatomira zvinhu zvipi izvozvo zvokutoti kana ndikasvika kumba ikoko ndatove chisikwa chitsva. Upenyu hwawaindiziva ndinawo zvinozvi tosiyana. Zvekudhakwa ndichirwa nevanhu, zvokuenda mamainzi ndichibata mabhemba dzaitove dzimwe nyaya idzodzo, but zvinozvi ndane chimwe chidzidzo chitsva handichaita zvedoro bhosi doro mupopoti kwandiri. Tenda mukoma maita basi. Akuzokwe futhi ka atambire mafuti takaona padiwa tinotiza atambire pazvizowani takarifoma makagara nguva yakareba zvakadini? Makagara nguva yakareba zvakadini kati? kubva 2010 tirimo. Kubva 2010 mama ane 15 years 16 years tirimo chokwadi chocho. Mhosva yamama pindira ndeyei? 15 years makadzidzei chamakadzidzwa mukati? Takarifoma zvinhu zvevanhu hazvibatwe zvinokudzidzisa unotambira losi. Manga mapiwa makore mangani magara 16 years? Makanga mapiwa makore mangani? Kogota akatambirwa 25. Murunzwa sei mama? Taona nhasi mai kuzotora vadikani venyu. Murunzwa sei? Ndiri kunzwa kufara kwakanyanya. Hana yangu yaita kutoti pa. Zvekuti pandafonirwa kuseni zvichinzi uyai mutore mukomana sezvo makore ake mazuva ake kubuda anga asati akwana. Ndatovhunduka kuti mati ari kubuda chokwadi here. Zvakanzi ari kubuda nhasi. Ndiri kunzwa kufara kwakanyanya. Hana yangu yabva yati pa. Mwari ngaakudzwe. Tinotenda nechirongwa chakauya chekuburitsa vasungwa. Ipapapa adzidza
kana iye wacho aitaura kuti ndadzidza zvakawanda nokuti akapinda Mujeri ari mukomana saka aitaura kuti ndadzidza zvakawanda ende Mujeri macho imomomo aitodzidziswa kudyara miti pandaiuya kunomona kuti mama dzimwe nguva dzachona ndinenge zvemechanics dzimwe nguva ndiri kuita zvemiti saka ndiri kunzwa kufara kuti mwana wangu kwaakaenda kuJeri akanodzidza hunhu achitaura kuti ndabuda muno Mujeri handifungi kuti ndichadzokura zvinhu zvakadaro futi. Mukunzwa sei kuti takatarisana nechirongwa chekutaura maita kungati akadzidziswa mabasa emaoko paakapinda ndozoti mabasa ewayo anga asingayagona. Mukunzwa sei nechirongwa chekudzidziswa kwakasungwa mabasa emaoko? Chirongwa ichi chakanaka ngachipfuurire mberi nemhosva yekuti paanobuda umu anenge ane ruzivo saizvozvizvi atonezero kugadzira motikari achibuda haasisina pfungwa yekuba mombe nokuti apa akapinda nemhosva yekuba mombe haasisina pfungwa yekuba mombe sekureva kwaaita iye ane pfungwa yekuda sei ndichiona zvakadai ndonzwa kufara anonzi Vincent Nyaburungu ndinonzwa kufara kuti vaburiswa Mwari ngaakudze ndinoziva kuti naiye akadongora mubhazi kuti mama wangu ari kundiona here totenda Mwari. Saka muri kugamuchira sei musa mai vake pamwe chete nemi nharaunda vari kumugamuchira sei? Maonzoti ndakunotora mukomana abo vanhu vari kufara vari kupembera panapa tiri 2 inini nemukoma wake anonzi Tawanda nditori neplani yekuti mwana zvaabuda ndotombogara naye kumba handinawo hangu chandiri kukwanisa kuti ndimupewo kuti agone kurarama asi kadiki kandiinako changogonawo kungorarama tese nekuti mwana womukoma wangu handikwanise kumurasa mai vake vakafa iye ari Mujeri tanga tangosara tiri 2 inini namai vake saka ndakatoremerwa hangu neupenyu asi handingamuti enda anogara mubridge nemhosva yekuti wakatadza munhu wese ari panyika anotadza saka ndichangomugamuchira semwana wangu. Aiwa tinotenda mama maita basa. Ndinonzwa kufara nababa Munangagwa nechirongwa chavakaisa ichi. Ndinoti pamberi nababa Munangagwa. Dai zvaramba zvakadaro. Ngavapfuure mberi. Makeke. Zvinofadza. Aiwa tinotenda mama maita basa. Aiwa zvakanaka iyi. Nemiwo Mwari akuitai zvakanaka. Tinotenda mama. Zvakanaka. Sinaona mai kuzotora mudikani wenyu. Iyama ishamwari. Ndakunzwa kubva kwamuri mufaro wendinawo. Mufaro wako wakawedzerwa simba. Ndikongotenda Mwari kuti abuda ari mutano haana kutenda ndiwo akamuchengeta mukadzi kuti wakamuisa unhu paanobuda kunzoka anogarisana zvakanaka nevanhu. Mwana wenyu chi mwana akapinda mushana angari saka mashaya yakamupinza akakwesherana nemuvira saka angapiwa nguva angapiwa vanenda aperi saka pangagara saka madzosei foni yakatorira nezuro ichibva kunhamo kana kwese kuchema kwandaita kwakabva kupera ndikati mwana angawo saka pamaimboya muchimuona mai vemuchimuona ndaiuya mwedzi wekubasa mainzosei muchimuona zvaayidzidza zvazviri raita aitokurudzidza zvakawanda mama chitongomuti kuti ashinga chiri tinoita setinopera kutorwa kuti upinde mune hunhu hwakaita seti hwakanaka unhu usina basa utomubasa asi makaigamuchira sei hai ndakagara tichitombo mutsuro kuti wochapinda mujeri nehunhu zvakuita but paakazosunga tinotoresa hano ndakakugara ndaziva zvinoregaidzi kusei munotora mukomana tione mufaro wenyu aiwa tatenda aiwa tinotenda mashoko enyu kune mukuru wenyika mashoko ekukuru wenyika ndinongoti pamberi nawo kusvika vision 2030 warambe nemwoyo wawainawo iwe wasaitire ava wabuda chete newasara mukati ngava wabudise. Tinotenda mama maita basa mabenefit anhasi itsitidzani nani saka kana purezidendi vakuvimbai kudai maakunzi endai kumba imi monosvika kumba kuya hamusi kunogara maakunodzokerazve kunoita mhosva dzinodziya zvinozonakidza here chandidangokuyambira kuti kana watobenefita minitsi nhasi inouya futi ukanga wadzoka pano pajecha
haubenefite zvatopera handiti isusu tinoziva kuti mudzimai ndiye chii musoro wemba kana watoitirwa izvozvo inyasha handiti tiendaiwo munogara chengetai vana itai mabasa emaoko muri pano madzidza tumwe tunhu twakawanda wanda ko tadii kuenda kuzvishandisa panzi tiri panzi muri panzi ipapo toda kuonawo maakudzoka maakutoitwa interviews nevamajournalist aya vaakuti muchitaura kuti aiwa inini ndakabhenefita papresident Amnesty ndakanosvikonoita zvandakadzidzira kujeri iye zvinezvi ndakutoita basa rangu ndakaemploya vanhu vakati handiti tozvatinge tichitsvaga izvozvo endai munogara sikana siyanai nemusikanzwa vaivaya vari kuita zvemitoriro nechii matobuda muno matoraiti marapwa handiti endai munoita zvinhu zvakanaka muri madzimai handiti hamufanirwa kuuraya generation imimi kana mukatengesa zvemadrugs mukaita zvakadai munenge mutoraiti magenerations vana venyu vamakazvara handiti saka endai munoita vanhu kwavo panzamo endai munogara nevamwe zvakanaka endai munoratidza kuti kujeri hakusi kufiwa kujeri kunodzidziswa kujeri tadzoka tachira handitika zvakanakai saka chibudai mofamba zvakanaka moenda munogara nevamwe zvakanaka musanosvikonoita noise mabuda vana baba vasina kuita sei kuzvitarisira munosvika kumba kuine chii zvimwe zvinhu zvinenge zvaitika ndizvozvo zvinowanika tinongonosvikonota chokwadi chokwadi unodzoka futi kujeri very good tinofamba zvakanaka handitika takwenda pateni kunera varume ukamuda akadzorasho akadzagara akawanda aplazvarumagara avafitira ruwabara Mashita tiripo makasimba here mukunzwa sei nezvamaitirwa muzvara ndiri kunzwa kufara zvisingaite nezvataitirwa nababa iye aiwa watigonera mhuri yanga yaparara kudzimbawo kune madrugs aiwa tinongoti baba mazviita mapinda nemhosva yei ndandapinda nemhosva yetheft magara nguva yakareba ndandagara 11 months saka muri kunzwa sei mashoko enyu kumukuru wenyika mashoko angu kumukuru wenyika ndinongoti baba pamberi nemi ndichakuvhoterai kusvika ndafa mazviita maita basa mama kadi tinoda kungovatenda baba vedu vamunangagwa tinovada zvisingaiti tichiti tabuda tasunungurwa vaitawo vatisunungura asi tinongochemawo kune vamwe watasiyawo panze vari mukati umu kuti vanguzongowawandirowo nyasha vavarangarirewo nekuti tabuda hedu asi tabuda vashoma vamwe vakadzi vazhinji vasara mukati asi tachingokumbirawo kuti nenyasha dzamwari dei vangovarangarirawo futizve nechimwewo chinhambo chekuti ivo vavarangarirewo ndozvatiri kuchemerawo tovatenda baba vedu hai munomo hatichadzoki ungoriwo mistake kuti tine tangosanganawo nezvimwe zvimaproblems zvatinofesana nazvo but tiri kutaura kuti tadzidza zvakawanda ende tarifoma kuruka mabhegi kuita mapushi kuita sei zvese tazvidzidza munomo asi takungotiwo makaitenyu baba vedu vamunangagwa sokutendai tichiti muve nemakore akawanda ekurarama muvarangarirewo
asi veduwo vamwe watasiyawo mukati avo because mukungoonawo imi vese vari panapa kuti vasara mukati munhu wakatoti wandei vabuda vashoma. Saka tachikumbira kuti vavarangarirewo nechimwe chinhuwo futi kuti vabudewo nekuti hakuna chinhu chinorwadza sekuti unobuda uchifiyawo vamwe mazera edu akati kurei, vamwe wana gogo, vamwe wana mama, tichibuda isusu tichivasiyawo futi. Saka tachikumbirawo vavarangarirewo toti naiwayo. Ini ndafara zvoku ndora kutenda baba Munangagwa nechiitiko ichi. Ndakagara muno kubva 2022 kusvika nhasi ndingori mutano achindichengera achindiitira zvese chikafu zvese achindiitira, asi yanga iri shamoko avari semwana anga akatadza. Asi iko zvino ndava kuziva zvangu kuti hapa ndakatadza ndeapa neapa zvocho mamistakes angu ndakaita sei ndakagadzirisa. Saka hapana pandichazofunga kuti ndikabuda ndoda kunotsvakazve kana mhuka dzokutengesa kana chimwe chinhu. Ndakaita zvakawanda, mubato wemaoko, kuruka mabhegi, makihodha, kuruka misoro, kuita zvakawandisa zvakawanda zvandakaita zvandakadzidza muno. Saka zvandava kubuda muno ndava kuenda kunoita zvese zvandakadzidza nemaoko angu. Saka ndangotenda baba Munangagwa nechitiko chavaita, ngavarambe vakadaro, ndichipawo hope futi kune vari kusara kuti chinhu ichi chinomhanyiwa chinopera. Hapana chisingaperi nekuti ukangosvika nhasi ukamboka uchibudiswa mangwana usina zvawaita unogona kuzvisora, asi unenge usina chawadzidza unogona kuenda uchiona sokuti jeri rakaita sei rakanaka ine kunodzokeka. Asi ine hangu ndagara muno 4 years ndandatosara 2 years ndo dzandatorerwa neamnesty. Saka ndiri kufara zvekuti ndirina kunoona vana vangu, nhasi ndotova ndava nawo. Vana vangu vamwe vaita vatokundikana kuti vauye kunozondira ndobva kure ndobva kuchikombedzi. Asi nhasi ndiri kufara zvokuti nechiitiko ichi ndirina kunoonawo vana vangu ndenge ndinawo. Saka ndokuti Mwari dai vandibatsira ndinofarawo nevamwe vasvika ndigamuchirawo zvakanaka, ndiwanewo pokutangira ndiwanewo zvokuita ndisazodzoka mukati menzvimbo ino. Ende pfungwa iyoyo isandibata futi, ndiende ndinowana pokutangira. Mwari vangoniitirawo nyasha ndiwane chinoita kuti upenyu hwangu huendewo mberi, ndisambopfunga pfungwa yezvimwe mhosva dzandakawana munomu dzakawanda because mukuya munomu unodzidza mhosva dzakawanda dzimwe dzavanga usingazivi wototadziwira munomu. Unogona kubuda uchiti inini mhosva indaichiva iyi ndoda kunoita, asi ndongoti Mwari ngavandibatsire. Handidi hangu kuita izvozvo, de vangondibatsira ndinoitawo zvangu nemaoko angu. Saka ndafara zvokuti baba Munangagwa ngarambe vakadaro titendi. Muchanotengese pangoli? Aiwa ndichaita handichaiti handichaita izvozvo pangoli handichabati kana nyanga inzou handichaiti because iko zvondava munhu mukuru, ndava munhu akufanira kuti ndichinogarawo nevazukuru, ndinochengeta vana vangu paya pakasara vari nherera paya ndofanira nokavhiridza. Saka handichatombodi kufambira padhuze nemhosva. Mhosva inofanira kundiwana nemistake kwete padhuze nayo. Aiwa ndofanira ndikava pano kungonzi irini helo kwaita dhiri kuno handitodi kuhwadhira zvenderei. Handitombodi vakangoti dhiri chete kungotaura nyaya kuti dhiri handitombodi kuzviwa. Ndoda kuti pazvona ndiite magadheni yangu nditengesa madomasi nemuriwo kana zvanetsa. Nekuruka mabhegi. Ndafara usingaiti. Tafara ndomunhu andotanga kuona andati Eliza madhiri kupotikuchera kunotyisa but hayo takapata zvakanaka kuti vamwe tasei aiwa ndichadzoka ndoinangu mama kana mutiriona tutambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukanda komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana.